Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Shumba's wonderful. That's what How did it? Man. Sinoka namsizi makupiwa matari na changanire. Pane zvamunoziva munoti hongo. Zvamusingazivi munoti kwete. Asi nguva nemukana uchazobvunza muchazobvunza. Zvichemo muchapa. Kana pane zvinhu zvamusina kunzwisisa mukati mematari. Muchabvunza zvakare. Mwana kurati amai vake baba vake na mai venyu yandazina. Baba uyu na baba uyu kuba ni bozo mwana atomona kuti uri pakawanda. Saka iyanzazina yanzaza. Yanzazi. Mati mwana anoira chimtupo. Moyo. Amai akatete andazi kati ndiri moyo ndizvo. Moyo. Yakutonge moyo yakasiyana. Oya makabata maini wa makabata indi tambira kumarokota. Maini wa makabata kumarokwa neji. Ndisokwa. Kamwene washo. Ndawanda. Ndaona paine katsi chaiwo. Ndikafunga chigaga ibai ndoti ndorera ndokandisi ndorera. Nemuramba ndiva kwashaka. Nei. Nepazvinotangira iba. Hamuzorore dena. Amai kubvaramba wakati kwindi. Kuti kwindi mara kudai. Mkwanya achitaura ndauya zvangu ini pachena. Ndikupa imombe dzakawanda nakuti aiwa awandisiri anodorera ndega nakukwindi mara ndopa zvinotangira ipapo. Mombe todzidara. Tokuzaka mai wacho ndopa zvinotangira ipapo wana vazororwi. Matunda opembera kwasha. Nakambotsika ere mukati menzvimbo dzematare. Makambopindura nzvimbo dzematare kana mapostori ese. Takambopinda. Ambuya naurwa ndinoda kuti maende mbote shuto. Nyaya ndoda kutsanangurira pano. Munoriziva here kuti mukati mezinza rekwenyu kare maibatwa chikaranga? Tiziva. Uyezve munozvizivawo here kuti hamugoni kuvaka musha unoita chin'ai mukuchembera murimo? Ukatoputsika. Munogona kuti apo maenda. Ndakambobuda wana sandaita dzimwe. Hakuna kwamunosvika muchienda. Nyaya ndiri kukurukura zuva ranhasi. Moitarisa mberi kwamuri kuenda nekwamuri kufa. Muri mukati merima. Manja yenyu andinoona muchizvishandira muchizvitiritira. Asi manja ekwenyu acho ndiri kuona achinovhima sarimbo sukupensi. Mari shoma. Ndisozvo. Ndichireva kuti masango enyu matema. Kwamuri kuenda nekwamuri kubva makumbo akasungwa nerukano. Maoko akasviba hakuna kwamuri kuenda. Muri kuzvinzwa? Mwiri maroga riri mukati memusha. Asi ndati mamakarorwa kwani? Kwamwendizvo. Tonizwa rini? Kwabadzi. Munozviziva here kuti makapinda mukati memusha wamusingadivi? Ndozviziva. Munozviziva here kuti kune vaikutaura here kwesiri kuti zvawapfikayo mukati memusha wevanhu kana muchidya wacho dzarakamira vanhu vakamira nemirawo? Ndizvozvo ndozviziva. Munozviziva here kuti zvainzi kana vanhu vaigasi dzavakapfugama kana kuti vasina kushamba manje ekubavo waidzi iri kudaro? Ndozviziva. Vari mukadzi wawaida anoenderana nemashavi emumusha mavo. Dhani kuti mukati memusha wavo mune urori wega neurombwa. Ndiwo vakavhiringidza mwana kudaiso. Ndinobva ndazvitaura handigoni kuzvinyara bai. Ndiwo vakabva wavhiringidza mwana kudai.
mhaka iwe zinza rikwako rakaramba kushandiswa kuti muroye misi hauzvizive vakaramba kuti iwewe unge uchiroya misi nekuti ndozvavaida izvo uyezve vanga vasingakudi mumushama wachida murora anoroya ndinozvitaura ini vachipedza izvozvo vakuvhiringidza mwana nhasi mwana akutambura ende urikutambura naye uri woga baba wacho chaivo havacheuke havatariri hama dzacho hadzicheuke zvozoshadza zvokuita nemwana wako avako nhasi wega hasina kuti kweseredze mwana wako isi ruzvinzo akada kurwara anokurwarira zvausinganzwisisi akada kupunzika apa anopunzika zvausinganzwisisi chafigwa nemwana wakatasa nekuda kukurorwa iwo inini ndinozvitaura handimbonyara ibe ini handina meso sori kana ndichikutadzira indoti sori asi ndinotaura chokwadi handigoni kukurapa nenhema handigoni kukurapa ndichikutenderera kudai handigoni kutembera muti padenga kudai hauna kwaunosvika wakarorwa mushayo vanhu vanoroya kumubata mwana we wakatambura akaiwa waida kunzi afire muuro wakadzungaira naye wekuti umubate mwana iwe vakati kana chamubata abuda pamwe ndokutora ndokupara musoro tipa zvakatangira apa mwana nemusoro mwana achizvabwa ndiani akatanga kumupara musoro akamugera ndiani ndiani akatanga kumupara musoro ameguru wangu mukutaurawo wangopfuura nepo nomupfuurawo neko ndimukudarika neko hakuna kwandinodini ndikudarika neko mwana mwana akazvagwa akakwanaka zvinhu zvese zvakanaka izvi nhasi vakabva wanyatsomugadzira vanje chibva wabatana ndosaka ndakuudza kuti iwe uri muroora ndata maiguru kana mambonzwa zvandataura nobata wambonzwa zvandataura ndati akasvika mumusha wekuti amodyi wesadza akafugama kana akamira iye mudzimu yake ikaramba pandamubvunza kuti akapara mwana musoro ndiye maiguru pakudini ndamaiguru mukoma womurume wangu ndangarwa mukadzi ndikati aiwa zvenhai mwanangu iwe ndokudzosera kumashuri ndobva ndati aiwa iwewe wakaramba kumuta zvinhu zvaide wambai kumusha varoora vanodiwa ndevane mashava ekuroya ndovanodiwa vanoita zvepanyi zvepamusha zvino vakanyangirwa nekupusa mwanangu asingazivi vhudzi tsoka ndatambura sekuru kundiona kudai wakamuzvara akanaka mose mose asina kana stroke asi nhasi chita sauni mwana akadai anonzi anouma rutivi ndazvishaya pfungwa dzacho adziwana kuti dzikuma rutivi afungi ndizvandiri kushaya afungi vhara yenyu mangu kunakusumapostoli pamajara akapinda mambo matenderera ndadzungaira tinongona nemaoko zvinoda kuitira mumhanja rongomunani obozati havanzwani ndanzwa kubva ari mwana mudika zvinawo 7 years ndichitambura chete handina zororo zvinova kumurera ega wega ndikumurera ndega handina ndibatsira rubambo rwacho harusisipo rwafuratira akatofuratira futi pamwe pacho nokurudzwa kunzi mwana asiri mumusha muno handizvozvo vanorambireko dzinza ravo kutobvunzana ndizvo ari padhuzepo handizive ndokuti vanenge vachiti pamwe kurwara uko hasi wega sina ndakanaka ndikamutsvaka mwanangu mwana anobatsirikana kurapika newobatsirwa zvakanaka asi pamwe pacho panokuda ukamboiwe utsinyi pamwe pacho panokuda utsinyi ngoti zvawandiitira izvo zvinotoda kungonzwa kuti zvinoita usei kana zviri pauti anzwiwo nekuti munhu kana achiswira achihasa achinyopora achirara achimuka iye asiri kuziva kuti ndiri kupa mumwe munhu marwadzi zvinonetsa andambonzwa kuti zvinoita sei vanochungurudza mwana akadai anonzi awo marutivi naimi makambozvionei aiwa zera racho asiro zvinodei mwana akadopfekedzwa hake zvinhu zvisina basa
ende akavhirwa kare dai usina kutomubata mwana yeyu mwana kuone rake dai usina kumubata mwana yeyu wanga usingamubati mumusha imo wanga usingamubati mwana utenda wadzimu wekwako namusika wanhu wekwako mwana wanga usingamubati yaita batai batai amino taifa ndiani ipapo yaita batai batai ipapo anga asingabatiki mwana asi wakazoti pusei zvidoko doko ndibvo wanonyangirwa asi vakuru vanotari chisingaperi chinoshora kana waenda kumapostori nhau dzakadai hadzide mapostori hadzide munamatidzo unorera dambudziko richikura kusvika munhu rajaha nyaya dzakadai hadzidi kumapostori zvinewe ukadziendesa kumapostori hadziperi hadziperi tinozviziva kuti vanhukadzi munogumirwa asi pane rimwe dare rekuona kuti iri dare riri papa raakuda hondomukomberana seiri mumusha macho makafiwa nevanhu vangani vachingopara nhasi ino waenda kutungamidzana kudai vachiparara mune hondo dzakawanda mumusha umu zvokuti dai yange ndaitoda iri mhuri yacho yevanhu ivava kuti vauye sekuru vanotoda mari kuti ndivapidze kuti ndaitoda iri mhuri yevanhu ivava mumusha umu mune zvipini zvakawanda mumusha imume vanhu ava havabvume manzi vanhu vacho kuti vauye vanenge vakutoti ndakada kuti handei vanototi titsvagire mari futi ndiri mudambudziko kuti vatsvagira futi vachabvuma maita kuti vabvume vachauya vachauya ndikuzvisana kwandiri pano handira munhu andakambotuma munhu wekomutare vavenza vauya takazinana kwamira takaenda navo vanhu vakapedza mazuva mana vakavata mumba mwakandimirira chete kuenda kumasango nekudzoka kuenda kupi vanofana kuuya ndokuti vanondiregerera vanenge vachingoti dambudziko ndewakabereka mune vana vanganine murume ndiri vatatu vamwe vacho vamwe vacho vasara kumba ndoti suri kwasuri mwanangu asi zvichapera matenda zvanzi muzimu wakupa chironda hanzi nhunzi dzekuchi asi hakuna chisingaperi zvesu mubvunzo ichazotaura hangu nevavo mbaimbai hanzi yangu yenye kubvunza kana kupa zvichemo kana pane zvimwe zvamusina kunyatsonzwisisa bvunzai zvakare ini mubvunzo handina ndinenge ndichingoda kuti sekuti urwere uri pane mwana uyu ungodzosera umuredza akaita se akahuita nekuti ndatambura nekuti mwana akunditambudza zvishuwa handina rugare saka ininde ndichikoda kuti urwere maisiro wakaita pane mwana wangu nestroke yakamupa zvingodzokera kune akazvikonzeresa ndongaya mwanangu ndafe asekuti ini ndatambura makore 7 haisinyore kuti ini ndinokuwadza vanhu ndakuware sekuru kana ukaona zvanetsa ingondipobatse nzvimbo yangu yekuti sekuriitai zvapera sekuriitai zvanokwanisa kuita itai zvapera ndiwo mutemo wangu wandoita nekuti tikadamburira muti padenge kudai munoona sei vazukuru vachiramba vachiti nhasi vari kwashumba mangwana vari kwasoko mangwana vari kwachakura mangwana vari kwatasvo mangwana vari kwakadenga mangwana vari kwanenge inhau dzekuti dambudziko unenge uchinaro harisati rapera uyezvo miti yedu tiri kuidamburira pamusoro une umwe muti unogoda kudzurwa dambudziko riperi nokuti ukadamburira pakati kudai unobuda mhakasikwa dzakawanda dzichazonetsa vanhu ngozvinzwa mberi kana musina mubvunzo ndodari kana paina nomubvunzo ngandibasiro asi ndodari indira kutobvunza zvangu iyo shumba yekuti chakakonzera kuti muti mai guru gerai mwana wangu chi inini pandakapinda mumusha ndakangoudzwa kunzi mwana anogera nebhodhoro bvunzi rekutanga achipinda mumusha saka inini handigoni kugera nebhodhoro handizvisiyi ndiva nditokundigerera vanangu vese mai guru ivavo nebhodhoro unotoputsiwa bhodhoro apo rototorwa mapiso rotanga kutogeresa mwana saka ndaingoti ndimutemo wese omumusha bvudzi racho resaka vana vese vakagerwa namaiguru vangu mhiko yemusha wese inoinzi mhiko yemusha wese zvakatanga sei pamwana
mwana uyu akangotanga akarara zvezvokuti ndakazongovhumutswa kupenda pandaona mwana wangu achitogwinya ndokungodai mwana ari kugwinya ndokumbomhanya naye kuva zvangopera nguva iyoyo saka kubva ipapo anenge achingodonha wafonerwa kuchikoro adonha uchingongonzi mwana adonha akutogwinya sakatangira rakaita dambudziko. Kwamunofamba zvainzi chii? Pandaifamba ndichingonzi ndambuya vake. Ndiani? Ambuya vake. Ana nambuya tuka. Nambuya kwababa nambuya kwamai. Amai ambuya vaitonzi ndaifika kutobvunzwa zita kuti anonzi Margaret ndiani. Amai vababa. Okay. Ndo zvandaingobata. Apostoli ndotongonzi anonzi Margaret ndiani. Ndikuona amai vababa ndo vari kuita sei? Amai vababa vemwana. Mukati mai vababa ndange baba amai vababa vedu. Aiyo. Amai vababa vemwana. Kana kumapostoli ndizvozvo. Ndopandato dzimwe unototi wakavafona kuti mwana ari kurwara. Vakangodzumawo katatu mwana atosununguka. Vakaita sei? Zvokuti ndotovafonera kuti amai kuno mwana ari kurwara. Vanobva ngoti mwana otosununguka otorara. Pamwe pekutongonzi haipfari. Pfari dzakadai tafamba ngwani kune vanorapa pfari vacho vanonzi kuona kudzirapa. Kusi idze mwana wangu dzisiri kupera. Vanenge vachingoti ipfari. But pfari dzinositokesa we. Dzinositokesa saiti. Ipfari rudzii. Vamwe tinoona kuti vanogwina nepfari. Ende pfari dzinongoti nguva diki. Uye nokugwinira kana 4 hours achigwina chete. Saka ndaishaya kuti ipfari rudzii. Dziri pane mwana. Saka zvaingondichupa. Kuti ipfari rudzii. Vanatomboenda kwasekuru vakatoti tatomboenda pagirazi. Asi pagirazi ipo munenge muratidzwa mafesi akawanda evanhu. Andakuona face test asi yambo yake ikatobuda. Yabuda. Ndepandazopinda mumatani macho pananzi Margaret ndiani. Ndipandakangoti saka iwo munhu hani ndaungoramba achibatiwa. Ndikusvika kuno ndikubatira futi izvozvo. Saka ndokutongoona kuti ndizvimwe chete. Saka kubva kuno kufuti menda kumwe unobatwa futi. Ndifunge kuti nematsananguriro wandiita ndichabva muno ndichizoenda futi kumwe. Andotoona senge munhu. Ndinozviziva kuti ndine munyama yezvibuya kunamirwa vanhu. Haya, tatiti kaitibvunze chingonzwa kwakaita sei? Vanogerwa nemabhodhoro ava vana vese here kana kuti vekutanga chete? Bhodhoro racho rakambokira. Ndine vangu vese. Musha wese. Musha wese vana vese vanogerwa nemabhodhoro. Mabhodhoro anogereswa vana ndemhando ipi? Mabhodhoro ese ese. Chero bhodhoro ikoko rinongototsemurwa iwe uchitoona kuti tatotsemurwa zviwapo kutotaka kutogera. Newe hautozivi. Udiki wevaroorwa unenge uri mudiki papi. Aunenge uri mudiki pfungwa hadzingokura. Ndekupi po makakurwa? Kuguruve kwabadzi. Kwabadzi. Asi waiti kubvunza amai vako kwawakabvo. Uri mudiki handisi kutaura kuti amai kunokuka. Ini manje ndakafirwa ndiri mwana mudiki handitoziva amai vangu. Handitovaziva. Pamwe dai vanga varipo vaindibatsira. Waigara nambuya? Ndaigara nambuya. Kubvunza ambuya kuti ambuya naye ambuya zvinhu zvaitika kuno. Seudiki ndo zvandinotaura kana nekuda mere nekudawo musha nekuda musha kuti ndaroorwa wachabvunza zvakawanda wanda. Apa uri nherera? Uri nherera. Kuvanai. Saka makuvhu evana aiswa upo. Ainzi arigara nawo mu aigara nawo mumabhandi aya emunzi mwana anosungirirwa bhandi rake remutunha ndoraigara nayo. Kana zvazopera zvozoni kukanda muteerera auzoziva kuti rinenge richiripo here guvhu iri kana kuti unongosara nekabhandi uchiti guvhu riripo papo. Ndomusha menyu muri kutaura? Nomusha medu. Vanogerwa futi nebhodhoro ira. Ako angazoziva seko kwati anogirwa. Mwana mudiki haazoziva. Vamwe makatozogerwawo zvimwe. Mungasara kugerwa nebhodhoro ira. Mabudzi achitoka. Vamwe vanhu vanorasikirwa nezvipo zvakawanda. Vamwe vanhu vanozokura kusara kukura vakaroyiwa kare. Vamwe vanhu vanozosara kuita upenyu. Musha mawakapinda umo.
Rekaiti tombotswa makuwa chakamira. Moyo ndizvo handisi kukuisai hangu pachivhitivhiti amupo. Mumusha menyu makamira sei? Musha menyu takangopfuura chimbonza kuti munoroiwa. Asi sana wadipiwa hako unongosinomba sinazvo zvimwe ngoti wamheni. Ndizvo zvamainzwa ka. Ndibva mazokura ka. Maakunzwa kuti chii? Nekuti munotombosangana wakaka pamwe nematambudziko pamwe muchifamba. Zvinonzi chii? Tichimboudza unzi munhu chakanyi kwakabatwa-batwa. Tichimboudza. Saka tichimboendawo machechi tichingozvidziriwo pachako munhu. Ambuya variko? Iyo vari kubatwa? Nditori nezita ravo inini. Nditori nezita ravo. Naye chaka. Isi tiri kupedza nguva tichibata munhu azipo. Munhu aripo uyu ari munhu. Naye akomana. Sunungura mwana waMagresi. Ndavati sunungurire mwana ndakamba. Ndinenge ndakatombo izvozvo zvokuti ndandisingadiwo mumusha ndotozviziva. Ndaigara chitozvibata kuti kusvika kudanze mwana wako usingadiwo mumusha. Nenyaya yekuti wakaramba. Hauna kumboni kwakabva unachavere kuroya. Midzimu yangu yakaramba. Saka ndakangoramba vandakaita ukondro kwakonzeresa izvozvo. Zvese izvozvo hatova handina kana kupuka. Izvozvo chaizvo chaizvo. Munokutenda izvozvo. Nemo ndose ndimunotonziziva. Zvizvo zvimwe chete. Chitenda soko inomwira moyo mumwe. Nokwacho kwatakaroorwa kakunoroiwa kunoshandisa. Apa muroi wacho anotofamba naye. Ndiani takuziva? Iye soko ndiani kuti mundizive ka. Unombomutenda iye. Totenda izvozvo. Haya munoyamba. Koma kandiuzwana. Aidiwo mukuona imomo. Saka ndideuye here munhu wacho anoita kuti ndionekwe. Handizvozvo ndovatipa kuti tisvike mukati menzvimbo iyi. Saka tinotoda kutovatenda. Mukabva makokorodza wesazita mukati ndikati iwewe sazita handinonzwa nyaya yako. Ndinofamba nawo kwese kwanenge. Yese kwatendaina ndiye wani munhu anomira neni mumusha macho mandakaroorwa mwana. Ndiye ega. Kweya handita akato zita rakatopiwa kudhara. Iye wacharipasa. Usaka ndambonongedza kuti ichazotaura newe. Vanongedza. Naiwe wachari pachimanikiro. Aindise inini wanga vasingatondida kana wanga vasingatondida. Even nini nasazitoura titochedzana. Ndingatambira uroyi wandisingade kana wandisina. Ako handiti ukatambira ucharoya mwana wako. Ipapo pakodai ndakatambira pamwe mwana wangu dai angasina umbofu vasingarwa. Asi jana rekazoya kwauri manje. Ipapo manje paunoona wakubara. Wakuvapedza vese vana vacho. Mati uguruwe kwanje? Kwabadze. Ukifa ani? Chipuriro. Chipuriro. Yeah. Takatambura zvechipano. Nimunonzi ananzadzi? Brenda. Kagoro. Brenda? Kagoro. Kagoro. Makore mangane kibere? 32. Makakurira guruwe ikoko? Ndakakurira guruwe ikoko. Kutuzira kwamjini? Paduzira pamjini. Mushenda ukwere Kana mchereke. Straight. Kuti takasvika pamjini paya. Pane kiliniki apa. Tenda kudai kupera anenge ane makumi matatu nemashanu. Kwana kadifula. Yachembera mwiri kadifula. Yachembera. Saidi kwa president kwa John Strong. Alright. Ndokumarai saidi. Okay. Mwana ni makore mwange? 7. Muchine mumvunzo kuna changamire. Mubvunzo handina ndechitoda kuti inini paonewo kuti maoko wangu matema handina nyaya chandobata. Ndishonga ndinobata upfuma yacho haioneke chainochanda. Unewo tingofamba saizvozvi wasvika pane munoprofita ati ndipe 200. Wasvika pano ndipe mari yakati dambudziko harisi kupera. Saka nditori nina chandinacho mira kumwana ndichakubatsira usanyanya kuchema. Tinda zuva ranhasi. Makomborero makuru. Ndichakubatsira. Uyu ndakumuroora uyu.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.